Uyai mutsanangure nhau yenyu yekutora dhaga pachivanze pangu maida kunoriendesa kupi? Uyai mutsanangure nhau yenyu yekutora dhaga pamba pangu maida kuenda naro kupi? Ndomubvunzo. Handei mukomana. Pamusoro tinzwe. Ini ndakaenda kubasa uri musi wechina kuseni. Kuita zvokuvaka. Irona akauya masikati pamba pangu. Vatora ivhu pakati pechivanze. Nguva dzaakasimudza musoro vaona mukoma wangu akatomutarisa. Vandifonera mukoma wangu, iwe ndaona amainini vako vauya pachivanze vatora ivhu. Irona ndakamufonera. Ko amainini ndanzwa kuti muri kumba kwangu mukutora ivhu. Zvinofamba sei? Unoona apa vatanga kundishauta. Vakata foni yangu, vatodzima foni yake. Ndazotraya kuda kufona foni yake yange yadzima. Saka ndoda kuya ndaida kuti andiudziwo kuti ivhu racho akatora akariendesa kupi ada kurishandisira. Amainini, pindurai mubvunzo uyo. Pamusoro wanga uri musi wesande takaenda kumba kwamakonda kuna kumba kwatikabereka mabereki ndobva taenda kumba ndobva tapiwa zvataita nevabereki vatadzoka kumba kwedu ndobva ndatanjisiya sisi vangu pamba pavo ndobva ndadaitira kumba kwangu kumhiri nekumhiri takaganirana nerukova tasvika funga zuva rakadoka zvakubva past 6 nofunga ndichibva kunogeza ndakanzwa kuchema kwakune mhepo yera chero ndakanzwa kuchema ndikatanga munhu akuchema uya ndamasinja ndisisi vangu ndofunga ndikabva kogeza ndichimhanya ndichienda kumba kwavo ndikasvika ah, basindiya vachirova amasindiya ndikati amasindiya nyaya yamukurewa ndeyei ndobva nditi ah, ndamubvunza kuti hembe yako basindiya hembe yako yewaiti iri kupi yandisiri kuona ndobva nditi hembe yangu yewaiti unei nayo unei nayo nokwairiko Rega ndikubatsire amai, munenge masiya nyaya yataurwa nemurume uyu. Eh, murume ari kuti makatora dhaga pamba pangu muchienda naro kupi? Pamusoro ichangamira. Pindurai nhau iyoyo. Wanga uri musi wechina. Hazvina basa nemazuva. Taurai eh. tinzwe. Nda amasinge vakandifonera vakati amaoga enda kumba kwangu utore kapamusi kangu pawakahwisana inini pawakatanga kuhwisana ndandisipo. Kapanda ndikapfeka pams enda watarisa kuseri kwekitchen kwatikatanga kurwisana pamwe kakasara kadonha mugomba kwaichera gomba retoilet ndobva ndati abva handiti enda ndaida tinobata mangu kasabhuka sabhuka wangu afombi ndobva ndaenda ndobva ndasvika ndobva ndatarisa zvanzi ndagara mukatora eh, zvandikutsanangura changamire ndobva ndasvika kupindura eh, ndakutopedza itai kuti ndakaritora kana kuti handina handina kumboritora jack handina kutora changamire Makaonekwa nemukoma uyu Eh, muchitora dhaga vamatarisana kudai. Ah ah. Handina kutarisana. Hamuna hamuna kuona mukoma uyu. Handina. Kumba kwavo kupasi, kwavo kumusoro, kwemukoma wavo apa. Handina. Kutarisana. Imi amai, zviri kududza imimi kuti makatora dhaga. Nokuda kwokuti pari kutaurwa nhau yodhaga, imimi mukutaurawo zvokuharare. Saka kuharare ndoapa papatohwa dhaga zviri kuunzwanana papi. Ngatiendei panyaya yatiri kuenda. Zviri kududza kuti imimi mukuda kuedza kunzvenga nhau yodhaga. Aiwa, handisi. Right, imi vokuona vacho vari peri mukoma. Mukoma wenyu. Vakuona. Ngavauye apa tinzwe. Unonamata chechipi? Ngotsuku. Mukoma wenyu akarohwa anonamata chechipi? Ngotsuku. Asi pane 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 patira kusvika. Pane chokwadi pa. Eh, Pane chokwadi. Eh, chokwadi chiripo zvacho. Eh. Eh, garai. Okay, tiri kuno. Eh, right. Right. Teererai. Madzibaba. Baba. Ava ndiye uyu ndiani wenyu? Munin'ina. Kwavo. Muramu. Muramu. Taure maonero amukazviita zvinhu zvataurwa pastatement. Amainini ava vakabva kumba. Taurisai, taurisai. Amainini ava pamusoro idare. Amainini vanga ava vakabva kumba kwavo. Vakafungidzira kuti dzimba dzese hadzina vanhu since uyu anoenda kubasa kwanovaka. Inini madzimai angu ange asipo vakafungidzira kuti ndabudawo pamba. Sasina ndikagara zvangu pamba. Ndobva ndatoona munhu kuti nhaa kufamba. Ini ndobva ndasumuka pandamira. Ava vakangosvika ngopinda muchivanze nekunokora padota. Vachisumudza musoro bva vatarisana neni. Dzanga dziri nguva idzo. Masikati. Nguva idzodzo ndakabva ndafona ava vaka ini ndakakwidza kuenda kwanga vari ndobva watodzoka kutoenda kwanga waita vachienda. Ndokubva ndafonera baba munini wawa kuti atezvara ndo zvandasangana nazvo kunoko. Ndokubva ndafonera atezvara vavo ivavo, sekuru ndo zvandasangana nazvo kunoko. Muroora wenyu ari pamba pomukoma wake, abva pamba pomukoma wake izvozvi, ndo pandiri kutoenda. Ndokubva ndafonera vamwe baba mukuru vake mukadzi uyu, vanga vavese nababa mukuru vacho. Ndokubva ndataura naye ndichimurekodha pafoni, ndaimurekodha achitaura, ndobva atomboita kakundipa rafu. Ndikati aiwa, ini handisi kuda zvehondo newe, kuti amuka muda kundipusira, muda kundijairira pafoni. Ndikati aiwa, ndiri kukumbira mudzosere zvamanokora. Zvakanzi ini ndandaya kutsvaga madhende emukoma wangu. Ndikati aiwa ka, hamutsvage madhende imimi, ndimi makarongedza masikati machena, hamuna chimwe chinhu chamukasiya. Plus alright, madhende mukuyatsvaga kudota, munoyatsvaga kudota here madhende? Ndiri kukumbira mudzosere madhende acho, ndiri kukumbira mudzoke kuno nemadhende amatora muye. Ndobva wakata foni yako. Zvakanaka mukoma. Audio ndinayo. Ambuya. Ndikutowana murume uyu kunyepa. Zvokuti vakanditi huyai mudzosere dhaga ramatora, havana kukwanisa kudaro kana kuvatuka. Kwai wataura, handina kumbovatuka. Ndikati mandiona ndichitora dhaga here? Ndobva ati ehe, dzoka nedhaga rawatora riri kwamasimbi. Mira, makasangana nawo here? Ah. Handina kusangana nawo, handina. Pamakatora dhaka munovaona? Handina changamire, ivo vanga vari kumba kwavo, ivo vakakwanisa kundiona, ini asi handina Dada kukwanisa kukubvunza imwe mubvunzo. kuvaona. Pamakauya unotora, pamakauya uku vaigara maisindia ndomukoma wenyu? Eh. Anga ari kupi amasindia? Masimbi anga atorongedza Anga ari sandi yacho kupi? akumba. Kumba kwenyu imimi? Eh. Saka wakavasiya vari kumba? Vari kumba kwavabereki. Kwamunogara imimi? Aa, kwavabereki. Kwavabereki. Imakaroorwa kumwe? Eh. Alright, enderai mberi. Ah, zvimwe zvinoitika ndezvekudai. Munogona kuzozviisa pamhosva imi manga musina mhosva. Tinoziva pano kakushandirana kanoitika mumaprofita umo, vanhu vanobatsirika. So panhu panenge pachiratidza kuti imba inenge iri kuda kuputsika, munogona kuita pfungwa iyoyo kuti, "Ah, ndapiwa munamato, but ini handichakwanisa kusvika ungakwanisi kumhanya here?" Otora kudota kuti pupurutse mhepo idzi. Kana dai makazviita, ndaiona sedonzo rakanaka kuti ashuwa ini ndakasvika, but ndakatuwa nasisi pakushandirwa kwati achida vaine donzo rokuti vari kuda kudzoka kumba. Ndaiona kuti pamwe maipfupikisa ndo kana makazviita. Right, asi manzwa avo muramu wenyu ari kuti ane audio yamukashaudhana pafoni. Mukambotaura pafoni? Eh, tikataura. Maitaura nawe? Vakanditi uya udzodzere dhaga rawatora. Ndobva nditi handira kudzodzera dhaga, ndikatora kubva kumba kwangu, ndikaenda kunhamo kwasabu. Ndobva ndichiyobva wafonera bamukuru vangu. Imi makati handina kutakura dhaga? Eh. Pandauya iko kana kutakura dhaga? Eh. Mukatokuenda zvenyu? Eh, ndikaenda. Maidi? Sisi vangu vanga ndiendota saka pamsa nechijira chekusaidi kwechibathroom chavaikorobhesa mumba, ndokuenda kwandikaita. Saka muri kuona kuti zvenyu kuwanda kwamukuita nomunhu kuenda mukaenda makaita zvamukaita, se zvamukaita zvenyu, makaenda kunhu ikoko kuti enda kutarisai zvinhu izvozvo zvanga zvisina nebasa rezvanga mukatumwa izvozvo, asi zvekunhu kune mhosva zviri kutaurwa neava ndicho chokwadi chikaitika kwamuri imi. Ko hameno zvamukaenda ko zvamukanga matumwa imimi makazozviwana? Zvamukawana ndizvozvo kaizvo zvikataurwa izvo, nekuti ava vakatokufonerai Ko ivo vachitokuonai masikati machena. Vaityei kuenda vega zvinhu zvavo zvavakasiya kumba kwavo sisi? Pasina munhu. Maonero andaita mai muchikoko, ndikubvunza kuti unamata chechi? Andifunga kuti dai mamwe vamwe makasika kupeta nyaya. Ndambotaura painji muchiziva kuti kazhinji makamera anenge achikanda nyaya pamhepo, handiti? Ini maonero andaita ndo maonero aitwa negorokota iri, kuti nyaya yenyu yanga isina kuipa. Imi mamatumwa nemukoma wenyu ndinamutora dhaga pachivanze tibatsirwe nemaprofita, handizvo? Mukoma wangu akatoesumuka kuenda kwakaita. Hazvina kuipa maidza, ndikuudza izvi. Ava vanorerukirwa makawaudza, because vacharamba vachibvunza kubvunza imi kuti dhaga racho wakariendesa kupi, because vakuziva kuti makatora dhaga. Imi inzwai, imimi kana anga akatumwa kuti endai inokutora zvinhu zvakandasiya pakati pakati pakati, mai munoenda pachivande here? Pamurapo munoenda chivande here, kana kuti munotosvika muchiti ndatumwa namukoma kuti ndatumwa zvinhu zvakadai? Maizoenda pachivande kuita zvokuwanda? Sekumba kwangu kusina vanhu kana kwemukoma wangu kwakusina vanhu. Ndati pamurawo maenda pachivande here kana kuti maifanira kuenda feya feya kana kutosvika kune vako kana bamukuru venyu vati kuti ndatumwa zvakati zvakati panapa nasisi. Yanga isiri mhosva here? Ivo vanga vasina. Uye futi patiri kuedza kuti chinhu chamakatumwa imimi chamuri kududza hamuna kubuda nacho changa chaenda Pane panaida kuti tikandewo futi ini zvishomanana repekuti mama imimi nababa mukuru ava pane pamakambotadzirana kana kukwesherana ava hapana pamakakadzirana handika munoigasana zvakanaka naika asi nhasi ava bakure nyaya vangatsvagirei nyaya vachida chii nekuchinangwa chipi chokuti vakunyeperei kuti makanokora zvasingamboona nyaya vakaitsvaga kubva papi ah. Pamusoro yechangamire kuti vanhu ndizowana vachiwa sandi yacho naiko ah, ah, mukusiyana ndikubvunza ndikubvunza ava vakusangobva matadzirana ava vokukuona yava vanhu vanhu vaudza nyaya kuti izvi kwakuno tati hapana pamakatadzirana nakukweshana ende havamo munyaya dzekukanganisana kwavakaitana munyina yatika vakatsvagirei nyaya iyi yekukunyepera imimi kuti makanokora vanotsvagirei apa vangadei apa Pamusoro ndinangobvunzwa wamai kuti chokwadi makaenda muchiti munotsvaga zvamakamatuma kuti unozonditorera zvakati zvakati masvika pachivanze imimi makasvika nzvimbo dzipi nedzipi kuti muchitarisa pachivanze pai pai makafamba sei pachivanze imimi Makasvika kotarisa papi nopapi masvika pachivanze apa? Pamusoro ndakabva nemuroad ndasvika muyard ndasvika muyard akabva ndatarisa kuseri kwekitchen nemugomba retoilet ndobva ndabva pagomba retoilet ndobva ndaenda kuside kuchibathroom ndokwandikaperera. Saka makakrosa krosa pachivanze muchienda muchienda kwadei? Aiwa gomba iri nekuseri kwekitchen nebathroom zviri kuside rimwe chete. Kupedzisira mudhara. Murima maifanira kuenda nekuti mai mudiniwe yakutora chi vatora zvinhu zvavo wegani ndine vakatuma imi saka mhosva yabata imi kuti imi ndimi makanyanya kutora zvinhu zvese pa pamba pemurume uyu ko imi makazoenderei kuenda kutora zvinhu zvacho vanga vari kupi Ah, alright, maita basa. Usine chimwe chekutaura chekupedzisira. Ah, pamusoro idare. Eh, zvaitika zvinhu izvi ka izvi. Zvinhu zvese zvaitika. Uyu munin'ina uyu kauyu akafonerana nomudzimai wake. Mudzimai wake ndakafonera uyu zvikanzi ko ndanzwa kuti masungisa munin'ina wangu zvakafamba sei ndobva anzi a ah, inini akaona zvokutorwa kwevhu ndimukoma zvikanzi kwete ndini ndamutuma kotora tsito mukoma uyu anga akutaurira murume wake kuti ndini ndakatuma munin'ina wangu kutora tsito ndizvo ndizvozvo Changamire vachiikombera. Pamusoro teererai changamire vakutaura. Regai nditi tingapedze futi nguva nenyaya dzakadai. Ndaona sekuti unogona kunge wanga uri munamato waida kuitwa asi wanga usiri wekuti uda kuuraya kana kuita zvimwe zvinhu. But unogona kunge une dzimwe tsanangudzo dzanga dzapiwawo kuti pamwe zvingabatsiridze sezvambotaura gurukuta kuti pamwe imba iyi ingamirewo pamwe panogona kuitika but wanga uri munamato waida kuitwa saka ndaachikumbira bamunini kuti dzimweni dzenguva mungade kuziva kuti zvechiwa dhaga raida kushanda chii asi semaonero andaita tine imwe yatakatombotonga muno yemumwe akatozofa aitirwa munamato vachida kuedza kubatsiridza kuti munhu ararame asi vakaitwa munamato wokupazira kuti munogona kuzozvitora mofunga kuti dzimweni dzenguva Murisa uremu hwakakosha seri kuti amai ava pane zvavaida kutoita nedhaga ripi iroro. Saka ndaifungidzira kuti seukama hwenyu ndaifungidzira kuti dai mayanana mabatana totsvaka chakasaka kuti zvinini dzenguva amai ivavo vazonzi vazoenda futi varongedze vaende kana imba ichizomira kana pane zvinozogadziswa zviitwe. Saka ndaifungidzira kuti amai ava ndoda kuti vakukudzorerai futi mari yedare yamakakwirisa. Ya saka kuti nhasi muzive kuti ndinoda kuti ndizive kuti dhaga iri rakaririrei. Ndinonzwa bamunini ndiri kuda hangu kuti imimi Musazvidye pfungwa kunyanya. Idhaga chete pane zvaida kuitwa inyaya dzeminamato. Asi handifungi kuti zvaida kuuraya kana kuita zvimwe zvinhu. Saka ndaifungidzira kuti mari yamakakwirisa dare iyoyi munofanira kuidzorerwa naamai ivava. Asi amai hazvina kuzozvipamhidza futi kuno munopinda nyaya dzisiri dzenyu dzekutumwa minamato isiri yenyu. Zviri kunzwika? Une zvakazoitika mavazi makubatika masikati machena. Zviri kunzwika? Musazozvipamhidza futi zvamakaita izvozvo. Mobva mafurira madzihwa pasi hakuna kutuma tuma nyaya dzisiri dzenyu. Mangwana muchanangwa uroyi kana muchabatwa uroyi. Mopedza maripiswa kana mombe yekunzi makanoita sei nedhaga iroro iri. Hwauroyi. Saka ibvai muuroyi iwowo. Zvikunzwika? Ndinoda kuti mudzorere mari yedare mupe murume uyu. Zvikunzwika? Mogarisana zvakanaka. Ndakupai masvondo mairi chete kuti mutsvage mari iyoyo yedare mudzorere murume uyu. Patinenge tine dare pano, ndoda kuti mari inzwe kuti mabhadhara mari yedare iyoyo. Muri kundinzwa kutaura kwangu? Ndoda kuti mubhadhare mari iyoyo. Ndaona wakasimudza ruoko. Inini adzimai angu ari kutaura nawo kuti taishupa. Pakabuda mashoko. Saka maona ndakwanisa kuzosunga chiya kuna. Taurisa taurisa chama. Ndaka pakabuda mashoko ekunzi kokugocha uchakawanda. Saka ndikuzotaura kwakaitwa ivhu handisi kuziva kuti ndichakawana kapi kakukugocha kanyama kacho. Ndapozi pakatobuda mashoko ekunzi kokugocha uchakawana vachirongedza vachienda. Ndapozi imba yakatosara yeground. Hamuna kana chikasara. Zvese zvakaenda. Makatorambana zvepamutemo yakati chigumbu chekungoti nhasi unoyu. Vakaita nechigumbu ka. Amai ndivo vakataura shoko iroro. Wakamboteera here? Handina kukwanisa kuteera japozi ndakambo pokutanga ndakamboteera ndakamhanyiswa nababa. Saka apa pavazorongedza ndinokwanisa kuzoteera ndakatya kuti ah ndikaenda ndinorohwa. Mudzimai wangu pa 2 days vandazozwa kuti ari kuHarare. Ndopakutaura kwese kwandichiita naye ari kuHarare. Asi nhasi toda kumbotonga yedhaga iyi yandati isusu dzimweni dzenguva munogona kudzokerana panogona pane zvakakanganisika asi munogona kudzokerana zvakanaka-naka imhepo panogona kunge pane zvinhu zvikuitika saka ndakumbira kuti zvanhasi regai timboti kudzorerwa mari yako yedare ane muramu Eh, muramu wangu. Eh. Asi manje ikapaita manje kokugocha manje apa ndozoita sei nekekugocha. Ndapozi ndiri izvezvi izvi ndikatora mupurisa kuenda panze kapa ndogona kuwana ndine dambudziko inini. Aiwa hakuna kutya ndakuudza muna mari wada kuitwa izvozvo kuite kuti wakutotyira upenyu hwako kuti Komashoko manje ekuti kokugocha. Baba muda kubatsiridza Kuwasha kutendera shoko akaita ndamhangaro yani amhangaro uyu semashoko yaanotaura kuti ambuya ndovakataura kuti hanzi kugoshewa chakawanda saka motendera kwaari kuita ainge ari sapozi yekumhangaro yani ambuya Ingoenda pane nyaya tibva tango mamuda kuti kudii? Apa changa chida kuti ndigotsanangura ndechekuti akakasira kutora chigumbu kuuya kwemhangarira uyu aifanira kumhangarira ani ambuya vake avo. Nyaya iripo ka ndinoona sezvakachitaurwa sezvi zviri kutaura zvizvi straight kungobvuma mhosva dzese kana tese tikutonyatsa kuona kuti mwana pane mhosva kuenda pamba pemunhu usina mvumo woita wanikwa uchiita something imhosva yakazvimirira so wanzi vadzidzi namama vatotaura kuti vadaiwa chingodzorera mari yedare saka dei muri vamwe chingosiya zvakadaro ambuya vari kutaura havasirivo vakaonera pamba pamazwi ese ataurwa pa havamo saka Baba,